need more people like Prophet T. Freddy. As you can see paphoto iri kuti vanga vari kuchipatara vachitonamatira varwere vakawanda vanamatirwa nhasi naProfeti T. Freddy. So this is wonderful and tinoda kuti zvakadai zvirambe zvichiitika. Then tigozodawo vanhu vakaita saSpeed. Munoziva guys, as content creators ngasangogumira muZimbabwe but ngatiendei kune dzimwe nyika tichiita sezviri kuita vamwe. I think Speed as such an example yekuti kana uchida kucreate content unogona kusvika palevel raSpeed. Zvina zvinhu zviri right. So ndongokuencourage mese kuti kana paunenge uchicreate content paipai create nemoyo wese. You never know zvinogona kuzoitika. You never know kuti unogona kutoenda mberi necontent yako iyoyi. Yeah, zvinhu zviri right. So we need people like T. Freddy, like Speed munyika yemedu zvinotibetsera kuti tiende mberi. So thank you guys.